What unonzani? X-Man. X-Man. X-Man blow my mind. Kasanda zakuchagira ka rhythm. Since watiwo kuno Karoi unorova mangoma aya. Isamaya isatone. Umbonzo ka rhythm kandoda kukupa izvozvi. Ndipo unotonga ndipe chi freestyle chipi. Kana kuti zviti wewe unomeni unopisa. Kana uchingwa ndifadza, I will do something for you. Blow my mind. Amen unongwale. Yeah, X-Man again, Banonda Ziva man, Dakota Roma Potato, Kungachi man, Banonda Ziva Amon, Papa man, and then the board. Jago pesa, Jangoma Trago pesa, Barco Seva 40 X-Man Nochesa, Asika Goma Tacho Baco Tanga Coteresa, Manje is also Jangoma Catoda Desa, and then Rogo pesa, Jangoma Trago pesa, Barco Seva Goma Potes in Notoda Desa, Bacamanda Eva Baco Tanga Conderesa, As Jojo, Jangoma Jerago pesa, and then Rogo Desa Baco Tanga Condesa, Manje X and then Norisa, Sasumbaga in Norisa, Namatanga Condesa, and then Totoda Desa, na panze ebabo nergochesa panoje seva kote platinum afota easy dane ipata iyo reti busy and never music so busy sisikuitika indoto imbawo kai unonzani unonzani indonzi MK vibes tanzo profit unonzani MK vibes unogara kupi muno Karoi ndogara kuno Karoi chiedza saka ukutara kuti X-Man uyu unomukunda ine ini ndosota nosota wala chimbotora rhythm kairi akuti X-Man androvera kake ka 1 iwe uchandrovera kako ka 1 mozotanga kupinda muchisheya kuti yakarova line 2 yorova yake 2 ma line noma mandibhilivisa waize kana iwe uchiimba ndozvinhu zvangadavinga kuno Karoi watinonzani zve MK vibes Tanzo Prophet MK vibes iwe unonzi X-Man uri chipoko cha Sauro nini ndimudzimu wa Sauro uri mudzimu wa Sauro Baba Prophet MK vibes Henry Prophet ndora parunyoka Mtanzi unogona kungochoka Pinda mutanzi ita chopu Kana wakarara ita wake up Mufanze kwa Prophet auya Kana ndakunakidza zungusa muswe Zungusa muswe kumandetitangidza vanhu vonditunhidza panditsadzipammidza nyembe mondipfekedza kumaguta dzapisa kumaruwa dzapisa MK vapisa kunga mvura yegisa panorira ngundu idzi ingoma dzemunhu mukuru saka muchandibata kupi karamata mucharibata kupiko amen Cheva baba Chazeka chekondoro boteka kane monongoro vanoseva kakandulu vanzeka ndivo sekoro vako batisa mukuru kuti chauja ichocho bote chako pesa amen ine ndrokopisa inzovo bote vako kandira mapesi asichipa vanotaura izvo azai mari yokumakatarina muri chemo nemasicharina makavakwa ndaona stamina ende mimi amuzikatarina unobaka pulazi futi une masingwanda ahusitefe manga vanhu vesawapinda chando Sa vanhu vakuru vazunguza musoro ende vanhu vakuru matikuwadza musoro ende mageto ipi tozunguza musoro because hapana chamakodzidzisa chikoro saka mageto ipi tozunguza musoro ende vanhu vakuru matikuwadza musoro nderikubvisa makutanga kutovisa inzwa mageto ipi chaima akurasika ipapo shuva makutoda kutotikanganisa musoro matetemesa musoro chiva naitete girori vanhu vaungana natekusungusa maingana vanhu vaungana natekusungusa maingana kana mukandipa mukana kuno kunenge matsinarira kana mukandipa mukana kanenge koma naintese wakakaona kari pasero tikerese apa kanenge kachitokupinza bhese kachikuudza kuti katikituti isi kanenge koma naintese wakakaona kari pasero tikerese apa kanenge kachitokupinza bhese kachikuudza kuti katikituti isi chivavava osangapa mfo wetu
Promoting local talent, local artists right here. Muno Mukaroi, Mash West, Mash Best, Anonzi Iye, X-Man and MK Vibes, Danzo Prophet. So it's up to you to decide kuti njonda kadzi. I think pachiridhimu ichi kana kuti pachingoma ichi pautu hwavo ndiani acharepresenta Karoi nekuti our next move tichange tiri muchinhoi. And yes, watch out, watch out, watch out, watch out, watch out pa Banget kana kuti pa Mangura.